Madoka chete mabuja ata uya anu na uzu manu wako dzanyasi zuwara shuma kumairi no sere mwedzi uno uwa kubvumbi. Wari kunyoresa mapepa uku zao wapo zipono kupuwa nizutupa mahara. Wari popa primary upa chikukwa, nupa primary upa makosa, nupa primary upa chatiza. Endaye kunyoresa ipapo usikila zuwaro china mwedzi uku yayu. Tuwala mbari chitenda wari kuita izi. Wari kunyoresa uku kunyoresa kufota o zeki. Wari pa primary upa gormonzi, nupa primary upa masara kufa, nupa primary upa kapotesa. Endaye kuonyoresa ipapo kushikira zuwa alo kumisira le mwezi uno. Zvite zvakanaka. Kwa ino zeki wa kutoda kuti wa delekete no Twitter pabodzipo no Facebook kuti wa bise zvimwe zviri kuisiwa pa dande mutande pom zvinogona kukuwadza Zeki. Ipapa wari kureketa izvi wakanangana no Pachedu nokuti Pachedu wari kuita basa rokutanika pachena kuti Zeki iri kuita mutsepwede. Ticharamba takaringa kuti zvichapera sei, asi kumberi kukuru kuratidza kuti kuchaita kunakidza chaiko, wamwe waita kutanikiwa pachena. Wopuwero chingono agoreketa kuti hurumende yakuda kuti anangananga anopurazi rache pabudzipo nembudzi dzache. Ipapa wagotiwo kwai ndiwo wagomupa zvinhu zvombudzi nopurazi kuti agoite zvokurimazvo panguva yakaitanda zvinhu zvokomandi. Heno kuti zvino muchokwadi chere asi zvehurumende izvi zviri kuratidza kuti manyepo nokuti iye ari kutoreketa pachena kwaagotenga nombudzi dzo pabodzipoona kuti agoseenzesa mari yache. Idi pakaita kunyangariwa ukaona kana ari manyepo awari kureketa ipapa awari kuda kuona kundomubira basi. Idi zvisvinhu baizvi zvinotoita kunyadzisa chaiko. Wamiriro padarero paramende idi varoita kuhadza wazhinji nokutoti papa wakazvitsvakira hawo wegani zvavo zvokuti waite kuzora anobata chairo. Idi papa wagototi wagobvumiwe iwo wegani kuti watenge dzimotika dzinosvika mbiri kubva kunze kwenyika. Kwai dzimotika mbiri dzavari kufanira kutenga dzi anenge ano mari yacho wanogobhadhara bamutero. Kwa ipokare wanengo wachikwanisa kutenga wanofanira kutenga dzimotika dzisingapfuure mari inoita zvuru mazana zvuru makumi matanhatu omadhora okuAmerica. Idi pakaita kunyangariwa chaipo unotira kusaya kuti wakomana zvichaita kupera riniko zvakaita kudandi izvi. Kambani yo Access Forex kwai yabenhuka pokare mukushanda nokutoti ipapa yange yarambidziwa rosondora pfuura ri no RBZ nokuti yenge iri bekuitatu zvinhu panhau yokutekaidza mari dzokunze kwenyika. Heno ticharinga kuti ichazvipedza chere zvizvinhu ikarega pokare kuzoita kupfikirwa panze. Wozimura wagoreketa iyo kuti mwedzi mitatu yokutanda yogore rino wagokwanisa kuboya mari yakawandisa kudarika mari yaongo wakaringira. Wagotiwo wakabata mari inoita zana no makumi manomwe anoserewo mabhiriyoni nemari yomunyika kana kuti mari yekuAmerica inoita bhiriyoni ribodzi mwedzi mitatu iyi. Idi toramba tichivatenda nokuita kuu. Kutinyiwa kuramba kuchiita vanhu panyaya dzokuomehwa nopfumi kuramba kuchienderera mberi. Wanobudisa zvinhu wanoita zvokuerenga kuvanhu nozvinhu wozimstats wagoreketa iwo kuti mhuri yovanhu vatanhatu kwai inenge ichida mari inoita madhora omunyika zvuru makumi matanhatu anosere anozana nomakumi manomwe anosere. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa wagoreketa kuti munhu mubodzi kana ari kuda kutenga zvokudya zvokuti azvidyire gani ari mubodzi anofanira kubata mari yomunyika inoita zvuru zvisere nomazana matatu anomakumi matanhatu nonanhatu. Kumari yekuAmerica inenge iri madhora makumi mashanu anombiri omari yekuAmerica. Kwai mhuri bodzi munhu anenge ari mubodzi pazvinhu zvese zvaanoda kuti atenge kusanganisira zvokudya nozvimwe zvakadano nemagetsi nozvimwe anofanira kubata mari inoita zvuru zvomari yomunyika gumi noribodzi nomazana matatu anomakumi matanhatu nonhatu. Mari yekuAmerica inenge iri madhora okuAmerica makumi manomwe anoribodzi
pakaita kunyangariwa chaipo here nokuti vana murairidzi chaivo vari kuzvikona chere zviri kureketika zvii. Wanotamba kiriketi vari kutamba nosouth africa mutambo mangwana tichagokunyepai zvinenge zviri kubudikazvo kuti zvinenge zvakamira sei tiringedzo pasi rese. Kusouth africa kwai munhu ari kumirira vanhu vari kunzi ndiwo vakauraya senzo meiwa asungiwa mudare dzimhosva idi pakaita kunyangariwa ipapa kuri kuita makwai ari kureketa kuti kwai akasungiwa asungiwa nonhau yokureka kuenda kudare dzimhosva asi bepa rasenzesiwaro kwai riripo papa mutemo pakaita kunyangariwa chaipo. Vari kuferefeta nhau yokurwanda yokuti vanhu vari kubisiwa Britain vagoendesiwa ikweyo vagoreketaiwo kuti kwai vakuru vokubritain vakatoimboita akatombokanyai nonyika dzakaita soghana kenya nealbania kuti vaite zvibodzizvo asi ghana kenya nealbania dzakazviramba dzikati dzinozvidaba iye kagame ndiye akabva andoti aiwa indovaunzai kwanguno nokuti kwanguno kuribe kana anondibvunza chinhu idi pakaita kunyangariwa chaipo zvoreketa kuti kwese kureketa kwaanonyanyoita kubva aita kunge ndiye anoziva zvinhu zvinoda vanhu vemuafrica paribe kana chibodzi akandoita kutungamidza madiro mari makaro chaiwo pamberi zvakaita kunyangariwa chaizvo. Kwai kunigeria kwaisiwa mutemo uri kugoreketa kuti vanhu vanogona kupiwa makore 15 okugara mujere kana vakaita basa rekubisa mari dzinoita kuti vanhu vavo vanenge vapambiwa wabenhutsiwe idi pakaita kunyangariwa chaipo tichagoringa kuti zvichakoneka chere izvi kana kuti zvichaendesiwawo kumatare dzimhosva kuti zvireke kugoitika nokuti vanhu idi vanenge vakaita kuomehwa nokufunga ipapo. Manchester United iri kutatsurana nochikwata cho Chelsea heno kana pakaita chinobwisiwa nokuti mutambo wacho uri kutambiwa izvezvi asi paribe kana chiri kumbonyanyo kunakidza ticharamba takaringa tiko kunyepai kuti vanenge vari kuita sei sei. Leicester City iri kutambawo neRoma kumutambo yeUEFA Europa League tichagorimuka kuti vanenge vachizvikona chere zvekuzoenda mberizvo kana vachinge vapedza. Aiwa takadaro kwanyasi tadivamira pano ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.